Maita enyu adiwa tari tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa Maisamba Show umo matiri kutarisa chindini nechiramwa tiri kuzviitirwa mukati mekurarama asi dzimwe nguva umbwende hunoita kuti tifarire zvatisingafariri. Chirongwa chino ndechekuti munhu ngaave nechokwadi nemunhu ari mukati. Zvausingade unozvigashira here kuti ngazviitwe zviri kuitwa zvazvo asi hazvisi kutifadza kana kuti zvese munongoti zvoitwa sei kana zvaitwa nangana ndizvozvo. Regai timboenda kuna mbuya tinzwe zvambonzi hanzi Ikoko kuramwa uko kudini hanzi hudofo. Hudofo hauna basa nechikoro nhai? Unogona kunge une madhigiri 30 ka asi uri dofo. Nekuti apa tiri kutaura upenyu. Upenyu nenduramo zvine dzidzo yazvo. Regai nditange ndapindura zvataurwa naAmachakaire kuchivanhu chedu. E, hakuna chinonzi chindini. Munoona kana totangira pamadzishe chaipo. Madzishe vane makurukota pavanotonga mhosva dzavo. Makurukota ndo vanobvuraudza nyaya kumukuru uko inozongosvika. Toenda mumusha chaimo kana paine zvinenge zvichiitwa shoko rese rinotanga kusumwa kumudiki. Mudiki ndiye achafamba nematanho kusvika asvika kumukuru. Mukuru ndiye achasarudza kuti iwewe ndiwe uchadai, iwewe ndiwe uchadai. Havangoti ndini ndinofanira kunge ndichimira asi kune chinhu chinonzi kuremekedza. Saka vaine tsumo yavo yekuti mukuru mukuru hanga haigare pfunde. Haungaite chinhu iye mukuru aripo, unototanga wamusuma asi iye wozodzoka nemashoko. Mashoko makukutu ari kutaurwa naambuya Chiremera. Kuremekedza ndoshoko riri kutaurwa naambuya. Hazvisi kureva kuti babamukuru, vatete, mainini vanofanira kunge vari pazvinhu zvese. Asi mbuya vari kuti zvakanaka kuparidzana sevanhu vanogarisana, zvakanaka kuparidzana sevanhu vari mumhuri nekuti izvo zvinokukatyamadzawoka wotonzwa kuti aa mwana wahanzvadzi yako, mwana wababamukuru, mukoma wako zvinokukatyamadza. Asi kana shoko rakasvika unogona kutotaura kuti aiwa handikwanise kuuya ndiri kubasa asi basa ngaridini ngarifambe ndiri kufamba handipo izvo ngazviite sei ngazvienderere mberi ndomboya pauri mukwasha. Tatenda. Chimwe chinokonzera chiramwa ichikonzero chekuti munhu mubereki anogona kufa hama dzoramwa vana nechikonzero chekuti uyo afa akanga asina chaainacho. Ndizvozvo mashoko makukutu ndikuya pana amwene. Zvinorwadza kana vana vedu vachitaura kuti ukama ihwohwu kana vanga pasina chavainacho vabereki vedu munosiya vana. Ko vana vanozivei? Vana vanezivei? Panapa tiri kutaura nevana vemumhuri nekuti kana vari vana vemhuri vamunoziva kuti vana venyu hamugone kuvasiya. Asi kune zvimwe zvekungopaikirawoka. Hamusati mamboona pandufu kuti Joseph afa panouya vana naini kunzi uyu mwana wake futi uyu. Ah, bvunzai tete nhingi uyu mwana wake futi uyu uyu ndozvinoramwa nevanhu ka izvo. Hamungobatira nyaya padumbu sebhasikiti kuti zvaanzi mwana waJoseph eh, ngaauye pano Aiwa ka hazvisirizvo zvine nhoroondo yazvo ndomboya kwauri. Eh, maita basa mai Chisamba. Ini ndichitarisa nyaya yechiramwa kunesu vechidiki. Pambotaurwa nyaya yemarelationships. Chinonetsa vechidiki ka wakatarisira zvakawanda kumunhu. Munhu akazozvitadza chiramwa chato wobva watoramwa. Saka zvinozobuda ipapo ndezvekuti iwewe unenge wakatarisira kuti hati pachaita zvachi zvichaenda mberi but kana musikana kana mukomana achinge aramwa hapasisina kwazvichaenda watokanganisa future yako. Mashoko makukutu ari kutaurwa nhai. Isusu tinogarokurudzira kuti kana muchinge muchidanana dananai zvine mutsindo. Mukaramba muchidanana, kudanana kwenyu kuye kunototumbuka kuita muchekechera kozoburitsa wanano. Zvino unotoona vana vedu mazuva ano vachinzi ndakamuramba haadi zvekuroora. Ko uri kutsvaga munhu anokuroora here iwe? Kana kuti uri kutsvaga munhu wokuroora here iwe? Zvinotozotumbuka, zvinotozobuda mukunzwanana, mukudanana. Ndosaka wanano dzakawanda dzisingagare zvee dzisina mufaro nekuti uri kungopinda kuti mukadanana mwedzi mitatu unzi haana kumbotaura zvekuroora. Waenda pane mumwe haana kutaura zvekuda, ah, uyu musikana wacho haasi kuda zvekuroorwa. Aa, regai zvipore akabva mukutsva. E, regedzai nditi inini chirwere chekunzi kuramwa chotiri kutora tichiisa mukati meupenyu hwedu. Ngatichibvisei chirwere ichocho kuitira kuti tione kuita sei tiite ukama hwakanaka. Ndinogona kuramwa kuti nekuti wana wamukoma wa, wa wangu, mukoma wangu akafa, ndoramwa kuti wana wakanditadzira kana kuti mukoma wangu wangu wakanditadzira, handiti ndiri kuramwira wana iwawo kuti waite sei. Ngatichibvisei chirwere ichocho mukati meupenyu hwedu vanhu isusu tione kugara zvakanaka. Ndizvozvo mashoko makukutu nhai. Ndozvambotaurwa nababa Chinoda zviya kuti dzimwe nguva tiri kujaidzana kungave kubasa kune hamusati mamboona mumwe mwana anonzi akatunwa akajaidzwa zvekuti mumwe munhu akabata kana chidhori chake anoumburuka agochitora agochibharura agodini agodini akatunwa akasvaidzwa haana mutemo ndozvatinogara tichitaura kunana mai nana baba vechidiki kuti ipai vana venyu mutemo mukasvika kudzimba dzevana ikona ifunga kuti mwana akachenjera kana kuti anoziva achisvetuka achitsika macheya achitora marimoti achidai kushaya mutemo ee vanenge vachiri vadiki asi mukaramba muchikwenenzvera anozoziva kuti ah, zvandiri kuita izvi hazvina kunaka ndoyapamuri vamwene. Munoona unoshaikirwa toti nehama ne yako pamwe muri kuda kubata ambuya toti vari kubhinga uko wakwanisa kubata mumwe anenge ari padhuze navo ambuya ava vacharamwa voti ko sei vana vacho toti ndimai washaikirwa namai zvonzi ko vana ava sei vasina kundifonera vari ivo handiuyi ikoko and ah, munhu iyeye haavigwi vakutoita chindini vatanga nekuramwa kuti handisi kuzosumuka kubva pano kana vasina kundifonera and eh, mwana wangu iyeye haasi kutozonovigwa ndiripo zvinenge zvakaipei kuti hoo shoko rasvika chikuru kutambira shoko kuti ndarinzwa wosumuka semunhu mukuru wosvika wochigara pasi nevana kuti aiwa zvamakaita makatadza pakadai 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 nyaya yochigadziriswa maichisamba tochiwana kuita ukama hwakanaka. Mashoko akanaka kuti kana taramwa hatina zvatarapa, hatina zvatarapa. Kana zvikakanganiswa ngatichiitai sezvinokodzera. Kana tapedza tochitaura kuti asi mufunge zviye zvamakaita hamuna kundiitira zvinhu zvakanaka, hazvina kundikomborera nekuti makakanganisa pakati pakati. Kana iri nyaya yendufu, kana iri nyaya yehurwere, mufunge tiri mhuri dzakawanda Inini mumhuri yedu ndikanzwa ngandizivisewo vamwe. Iwe ukanzwawo kumhuri zivisanai makawanda nekuti mukangomirira kuti munhu mumwe chete akuzivisei pamwe awandirwa, pamwe zviri kuitika zviri kumudzimaidza. Kana wazvinzwa enda unozotaura zvinhu zvacho zvadini zvapera sekutaura kwazvaitwa naamwene. Ndiri kudzoka kwamuri baba Chinoda. Kuramwa kuriko asi chandinovona chetoda kuti tichirapa mai Chisamba kuguta kweshoko makudo haafari. Tatiti itimboizembera bichana iyoyi nokuti mukukura kwedu tose takafanana tiri kupuraimari kana kusekondari techikoi takafanana humwe hwana hwamwe huchiita homework hwenyu huchiuya muchihuyemedza husingashandi kamwana kamwe ngakachibuda nemapasi akanaka ndokutoguta kweshoko mamwe makudo akuita vanhu vakutanga kuti zvee zvamunoita nekutofungidzirana nezvikwambo zvisipo chikwambo mazuva ano chikoro chinoita kuti munhu azive kuti nharaunda yakamira sei ndo chikwambo zvisinei zvino tozvipedza sei nhai mhuri yezimbabwe makatiteerera imwe pachirungu kana tatange neshona kune madzivo kukura kwavanhu nemhuka kune madzivo mhuka chaidzo kutanga kutungana mudanga kana vanhu pavanenge vari pega pega pese pese pane madzivo yavanoti conflict muchirungu zvino kune inozonzi conflict management inoda vanhu vakadzidza zvandambotaura zvekudzidza ziya vakadzidza kwete kuita kumabhuku kumadhigiri nemayunivhesiti muchigara padare renyu pachoto chenyu emotional intelligence zvinoreva kuti moziva kuti hahe apa ukangodai wondibarudza dzato arutani iwe wotoziva munhu wako zivanai ziva nemapindire nemashoko unoziva kuti kana kuri kuchera mbeva unotanga wavhara mburyo kana uda kuturika mashoko ako ziva kuti mburyo ndeipi kuti zvinhu zvako zvifambe so ruzivo rwakakosha mashoko makukutu.